Rehab iri pakawanda. Chinodiwa chete kunzwisisa kuti wakatarisana nedambudziko ripi. Not help just because the police are letting us down. Saka tinobva tatongotaura kuti say no to drugs. Nhasi tiri kuno kuKambuzuma uko community yauya kunyangwe MP vanga vachinzi vanga vari pano panga pachiitwa campaign yavari kuedza kudzidzisa vanhu kuti vasiye zvinodhaka. Zita rangu nditwa Madam Mombe. Ndinoshanda ndiri kumubatira pamwe PVO, meaning kuti private volunteer organization. So isusu tinoshanda nevana vari kuita zvinodhaka, tinoshanda nema-caregivers kune Amai vane vana vari kuita zvinodhaka. Tiri mucommunity, saka tiri bato riri mucommunity, saka zvese zvinoitika mucommunity tinoziviswa. Saka isusu vanhu vekukambuzuma vanhu vatinoshanda navo nguva zhinji. Madzimai mazhinji ekukambuzuma vakauya kumubatira pamwe tikavaitisa macourses akafanana ne-anger management, macourses akafanana ne-quality rights training. What do we mean by quality rights training? Ndopavanenge vachidzidziswa kuti kana muchinge mine client kumba mungaibatisei muchicherechedza kuti izvoni hamuzomukanganisa, nokuti vana vazhinji ava vakurasika pfungwa. Saka pakurasika pfungwa vabereki vanenge vasaziva kuti mwana uyu ndinofanira kumubasira sei. Saka isusu tiripo kuvabatsira kuti kana mwana akudai so zvinoti pfungwa dzake dzakanganisika apinda munonzi drug induced psychosis. Drug induced psychosis kureva kuti ari kurarama asina reality, ari kurarama ari muzviroto. Paanokurota iwo achiti izvoni ndakurota uchiroya, anomuka makuseni muchirovana nokuti izvoni muzviroto. Saka paari muzviroto akarara ari mureality, akasvinura ari muzviroto, ndiye munhu watechitaura naye. So vabereki vari kufanira kuti vazive zvinhu zvakadai. So saka tinosvika panzvimbo dzakadai, so topa ruzivo, tovadzidzisa zvakare kuti mwana adai so munofanira kumutsvagira rubatsiro kwakati nekwakati. Nyaya yainetsa ndekuti vabereki vari kuramwa vana, vari kurwadziwa nokuti vana vari kuita zvakawanda. Takaviga mumwe mwana mukomana 22 years akapundwa nababa, kamusakape hasha dzekusanzwisisa kuti chimbori chii chinonzi drug induced psychosis, chimbori chii chinonzi mwana atora madrugs ava neaddiction. Addiction chitove chirwere. Saka mwana ari kubatsirwa. Madrugs avanotora naCrystal meth aya anoaffecta inonzi central nervous system. Kana affecta central nervous system anoomita anonzi brain sensors, oenda straight to the brain, onotaurira brain kuti wewe wakaguta una nzara, achitaurira brain zvokunyema. Naizvozvo tinenge tane munhu akurarama asingazive zvaari kuita, achinjwa behavior. Saka kuti munhu iyeye azobatsirwa zvinotora nguva. Haizi nyaya yekuti vabereki vazhinji vanongofunga kuti akaenda kupararenia, ndakamuendesa kupararenia ndakamuendesa kurehab kwavakamuendesa akutopora ipapo. It's a holistic approach yekuti hongoraiti mwana makamuendesa kwamakamuendesa makatikadzoka. Mubereki mumwe anenge achitomwa doro, mwana opinda imo maakutrigwa zvakare brain yake akutanga kumwa doro. Is a lot, is the community as well, is the environment, is iye mavakirwa akaita mabiological factors. Saka is a lot zvinoda kuti vabereki vagozonzwisisa kuti vagononzwisisa zviri kunetsa vana. Tiri kuona isusu kuti vamwe vanoti ivo zvinonetsa kuti ndiendese mwana kurehab, handina mari yacho ngaangogara akadaro. Mungatitsanangurirewo here imimi zvakanakira rehab? Rehab iri pakawanda. Chinodiwa chete kunzwisisa kuti wakatarisana nedambudziko ripi. Ende usati waziva kuti dambudziko rawakatarisana naro unofanira kunge uri munhu akatoshinga, nekuti iyi hondo chaiyo yekurapa mwana, nekuti chaaffectwa ibrain. Saka kana brain yaaffectwa inoda kugadziriswa, ende haigadziriswe zvezvokuti sinangotanga kutaura kuti miracle kana kuti zvinhu zvidiki-diki. Vazhinji vanenge vaita madrugs kwemakore akawanda, vazhinji vanenge vaita multiple users. Saka kunzi munhu iyeye aite rehabilitated, it's a holistic approach inofanira kuitwa pamunhu iyeye. Ende rehab hazvirevi kusumudza mwana kumuendesa kuinstitution. Rehab can also be at home, but ndokunge wanzwisisa kuti mwana wako ari pastage ipi, ari kuita nezvei. Tine vana vakaita multiple users emadrugs, tine vana vakatanga madrugs vari vana vadiki, vakatanga madrugs vari vana vadiki handiti ari 15 years, brain inenge isati yadevelopa. Brain inodevelopa at 21 years or 25 years. Saka zviri kureva kuti ari kuaffectwa mentally, achitoita retard, achitodzokera mashure, brain yake ichishiringwa. Saka kumurapa munhu iyeye hakuenzani nemunhu akaita kana kuti madrugs 2 years. Saka mwana ari kufanira kuti aitwe screening, anzwisisike kuti izvi zvaari kuita izvi zviri pastage ipi. Rehab can be at home, can be at institution. Mwana anotanga itwa detox obva atopona.
mumwe anofanira kuti aite 3 months, mumwe anofanira kuti aite 6 months, mumwe anofanira kuti aite gore. Zvinosiyana nekuti chii chakakuafecta, zvakakuafecta sei. Saka zvandataura zvezvo kuti kazhinji vana Kristo me they affect the central nervous system, they affect the brain. So nyaya iripo ndeyekuti we have to remap kana takuita vanhu vakuitwa ivavo. We are remapping the brain yemunhu iyoyo. Saka pane basa. Vanhu vazhinji vanogona kuona sekuti zvinogona kuvadhurira. Dzimweni dzenguva vanogona kuenda panzvimbo yauri kunzi kana kuti bhadhara for menzaniso $200. Pari kuda psychiatrist, pari kuda psychologist, pari kuda occupational therapist, pari kuda trauma specialist, pari kuda ma-activities. Zvese izvozvo zvinhu zvinokostwa pakurapa munhu. Zvinogona kuti dzimweni dzenguva vanhu vati tiri kuzvitadza, asi unofanira kuita a good research yekuona kuti pawaenda unovharira mwana ari kuitei. Hatizodi nekuti vazhinji tiri kunzwa kuti vanogona kuzongovharirwa chiri kuitwa. Hapana. Munguva yapfuura pano paDestiny TV takaburitsa nyaya dzevana vechidiki vari kutora zvinodhaka. Munyaya umu munotoburitsa kuti vazhinji vevana ava upenyu hwavo hwatokanganisika nekuda kwekushandisa zvinodhaka. Chakakonzera kuti iwewe utange kutora madrugs chii? It's a blessing of God. Tinoda kuti zvekuti tiwane zvekuti vana vari kuita vawane zvekuswera vachiita. Tinongonzwa kuti pakadai amai varohwa magaro nemwana wavo. Kana ndichitenga itse mari yangu. Ende ari kuzvipinza wacho ndiani chingomziva kuti ndiani ari kuzvipinza. Because vana vedu vapera kuno. Auite mukadzi madrugs, agare mukadzi. That it's a blessing, it's a one love Jamaica. Akachinja pakuba, tora mari mumba, kutengesa hembe dzake. Kuna mukadzi unonzi vari kuti medzi yakadzomera. No. Tine madance group wangu. Yandaitotamba nawo chichienda kwese nanakanivhawo kwese topawa marori zvedu zve-Swift zvazvo. Kuti tichitoenda tichitoita zvekutamba festas zvisho pakutamba. But pandakangozotanga kuti zvemadrugs natanga kuleka kusvika padance group yacho parazongoparara uchichi. I started drinking drugs when I was 18 years old. In Chichumbisa. Singesa 1. How old are you now? I'm 27. You're 27. Growing up, we had, you were very bright at school. What happened to that bright student? I don't recall. I repeated my O's, but I couldn't write again. I eloped. I then eloped before writing for the second time. Changoitiko pakangotanga COVID ndo pakangovharwawo kumabasa, saka ipapo ndabva ndangogarawo kumba. But nemasituations atozongosanganawo nawo basa ndazombodedzwa kuti ndidzoke kubasa. Ezemivhidhi yekuzongopedzisira oita sei ngoti akagara tichingwaita, but ndaenda kubasa, but usisina munhu unoita sei wakuzviita panapa on a regular basis. Pane mabuda ekuona kuti apa uchienda kubasa utodheresa unatomboita anything the whole day. Paunozodzoka manheru dzingoni kwakatoneta ungatadza kutozviita, but zvinhu zvakatozongoenderera nenyaya yekuti unenge wangogarawo uri kumba usina kubasa kwanongochienda. Vazhinji vatataura navo vanga vachitaura kuti vanhu vanotengesa mucommunity yeKambuzuma vanovasiya. Vakaenda kunotaura kumapurisa, mapurisa acho havana zvavari kuita. Vataura kuti dai zvaibvira pawanikwa vanhu vanobatsira kuti vanhu ivava vanotengesa zvinodhaka vave vanosiya, nekuti kunyange vamwe vakaenda kurehab vakadzoka vari kungosvika vachipinda zvakare mumadrugs nekuti supply yacho inongoramba iripo. Chirongwa chino chauya zvakanaka. MuKambuzuma vana vedu tichavadzidzisa ukoshi hweupenyu hwavo. Kutora kwavanoita madrugs vari kuuraya upenyu hwavo. Hatisisina generation ichazosimuka ichitiitira kuti tive nevatungamiriri vakanaka. Madrugs taona akashata. Ndeapi mamwe matambudziko ari kukonzerwa nevana vari kutora madrugs mucommunity yeKambuzuma? Vana vedu vari kutora madrugs
vari kuwanikwa nekunge vachiita hanzi masex vasina kudzivirira, apo vakukonzeresa zvirwere. Vana vedu vakuparadza maproperties edu vachiba vachitengesa nemutengo uri pasi, vatengesa nemutengo uri pasi vobva vaenda kunotenga zvinodhaka, vokonzeresa kuti kuparara kweproperty. Kana vaenda kudzimba vanenge vakungotema maproperties edu, zvinhu zvedu zvichipara. Kana vabereki tanzwa nekurohwa navo vana vabva mumadrugs, mari yaanenge aba izvo zvaanenge aba izvozvo akatengesa akaputa itoto anoti hanzi toriro tunongo chichi akuya kuita violence newe mubereki, kuba hamuchatogarike nevana vedu ivavo vekubereka, hamuchatogarike mudzimba umu nevana vedu vekubereka ivavo. Ndo mamwe matambudziko atiri kusangana nawo. Takambotaura nevamwe vakataura kuti mucommunity mamuri imimi munotoziya kunotengeswa madrugs. Chii chamunoita imimi sana Amai? Muri kuziva kuti zvinhu zviri kutengeswa pamba apa zvinokanganisa upenyu kwete hwemwana wangu chete asi hwevana vari mucommunity. Chiri kuitika ndechokuti tine kakutya katinako sana Amai mudzimba. Tinointimidatwa nevanhu vaye vemadrugs vanotengesa vacho. Unozoona kuti mumba mako ndikataura kuti kwamai ndiki ndiko kwandoziva kuti kutengeswa madrugs. Inini nemba yangu nevana vangu tinenge tatopinda panguva yakaoma nekuti vanhu vaye vanenge vakutotigarisa zvisina kunaka mucommunity. Kana tikaenda kumapurisa kwacho vanongouya asi unozongoona munhu adzoka pasina chinenge chazowana. Saka kuti kana kuti mari yacho tivari kupuhwa mari here kandoita sei hatizozivi, asi tinozotya kutoti pati kuziva tokuziva kwamai nhingi kana panzvimbo yakati pati kuti tiwane kuti titaure tinozvitaura pati hei tinowana dambudziko rokuti kunenge kunotobviswa mari noti ukanyango zvikataurwa zvinongofa yakadaro yataurwa yobva yapera yakadaro. Saka muri kureva here imimi kuti you are fighting a losing battle? Nekuti kana musingasungise supplier vana voramba vachienda vachinozvitora zvinobatsirei? Ndozvacho zvokutoti tikutofara nechirongwa chauya nhasi, maybe takuzokwanisa kuti takutopiwawo mukana wekuti takukwanisa kupa masimba ekugona kuzvitaura. Noti ndofunga pazvaitika zvaita kunge kasecret zvaisazikanwa kuti pane zvinhu zvakadai. Sezvo nethis organization nethis onekini yaitwa nhasi panapa takuwana mukana wekuita wekuti tane estand yokuti takukwanisa kutaura tichimira takashinga. Mune here vana vakambobuda mucommunity mukaisa kurehab? Hongu varipo, vanotoenda achidzoka anongogara nguva diki diki akutojoina futi madrugs acho yaakutotanga zvaaita kudhara izvozviye, because paanodzoka paipeka akasangana nevaaimboshangwaridzana navo vaivai kamentality kemahabs kaikai kanenge kasati kanatsopera, anobva atangidza futi odzokorora futi zvisemu zvaaimboita kudhara izvozviye. Varimo mucommunity medu vakawanda vakaenda akadzoka anongodzokera futi achingodzoka chidzokera. Mubvunzo $1 million question ndewokuti todini? Yeah, it's a very difficult $1 million question because todini name solution and it apa isu hatina solution because we thought tikaenda kumapurisa vanonotidzirirawo kuti tiwane kuti but mapurisa ndokwatiwesi then isusu hatichaziva exactly where to report because as parents izvo takaungana kuna we are about 30 something caregivers drugs, but we cannot help just because the police are letting us down. Mama tanzwa kuti imimi pano parutaura nyaya yevanhu vari kuabhisa madrugs nemacaregivers. Tanzwa kuti imimi munewo dambudziko remwana ari kutora zvinodhaka. Mungatitsanangurire kuti zvakatanga sei uye kuti mwanai ane makore mangani? Mwana musikana asi ane mwana wake mumwe chete ane 28 years. Zvakatanga ari kusekondari. Taingoona kuti kuchikoro kwacho kwanga kusaendwe zvakanaka. Hatina kunzwisisa kuti changa chiri chii, asi aigona chikoro chaizvo asi taishaya kuti nyaya yacho iri payo. Saka ndinotosuspekta kuti then akanga atotanga kare.
Saka paakazi apedza chikoro haana kuzodai kuva interested nekuita anything. Anga ari munhu anofanira kutamba nevakomana. Paakazoita mwana akambogara nemurume. Adzoka kumurume ndinodaira kuti ndo maproblems akanga akutoitika iwayo nekuti murume akamupa mwana aitawo zvinodrugs. Asi murume uyu akazoendeswa kurehab akatogadzirisika. Aye zvino atoqualified mechanic ndiye akutochengeta mwana wemwana wangu. Asi iye pari zvino ari kunetsa zvekuti akatombosungwa nenyaya zvekufamba kwaanoita kusina kunaka uko nekuti anozombosangana nemaproblems akasiyana-siyana kuti asapoti habiti anotobira vanhu zvino kuti atengese kuti awane mari. Kana kumba anotibira zvino zvekuti takutoshaya kutoita sei. Takambomuendesa kurehab asi akadzoka ikoko asimba zvese zvanyatsonaka. Akangogara 2 months paakangozongowana mukana wekungoti aonane nevanhu vacho vaanomutengesera zvinhu izvi. Akabva angochinja behavior. Akatanga kusarara pamba, akatanga kusada kugeza, akatanga kusada kuita basa kana kuzvibikira chekudya chake chaicho. Anotoda kutoitirwa nemi. Taona isusu mataura kuti mwana akatoenda kwaakanorapwa kwaakudzoka abva atanga zvakare nokuda kuti akasangana nevanotengesa. Tambotaura nevamwe vataura kuti zvinonetsa, tinotovaziva vanotengesa asi zviri kunetsa kuti vanhu ivavo vamire kutengesa nekuti hapana zvavari kuitwa kunyange tikamhangana kumapurisa. Imimi saamai vane dambudziko rekuti mwana ari kuramba achinetsa dambudziko, chii chamungade kuti chiitwe kuvanhu vanotengesa madrugs? Ivo vanhu vanotengesa madrugs ndivo dzatoo mhandu dzedu chaidzo nekuti havatotibatsiri. Vanenge vachitonyatsoziva kuti uyu munhu ari kutonetsa kumba uku, asi ndivo vakareva vacho vanotomupa zvinodhaka zvacho. Saka dai hurumende yatibatsirawo ipapo kuti vanhu ava vaonekwe vachisungwa kana kuti vadziviswe vapuhwe mitombo inoita kuti vasatengese zvinodhaka izvi nekuti ndivo vari kutokuwadza vanhu. Nokuti zvakangofanana kuti doro rinonzi no persons under 18 asi madrugs anenge akungotengeswa free. Saka asi vanhu vatinenge tichivaziva asi nenyaya yekuti hapana zvavari kuitwa, dai tabatsirwawo ipapo kuti vanhu ava vasungwe vazikanwa nekuti supply yacho ikakatwa vanhu hawana kwavanawana. Panapa chirongwa chaitwa pahoo yemukambuzuma chichabatsirei? Vadzidziswa zvizhinji zvanga zvichitaurwa neexperience dziri kuwanawo vamwe ndinoona sokuti zvinobatsira nekuti unenge wakuwanawo nzira yekuti unonohandla sei problem yacho kumba uye neava vari pano vane rehabilitation vari pano mazana avanga vachipa acho anobatsira. Saka zvinokurudzirwawo kuti tive nehope kuti mwana uyu achabatsirika in the long run. Asi pari zvinhu zvanga zvakaoma asi tinotenda nezvirongwa zviri kuitika izvi dai zvaramba zvichingoitwa kukonjendaisa vese vari kunetseka nevana vane madrugs vakuita zvemadrugs. Koko vanhu vanotengesa chii chamungade kutaura imimi kune vanhu vanoita basa rekutengesa madrugs? Vanhu vanotengesa ndoda kuvakurudzirawo kuti ngavachinjewo zvekutengesa zvinotengeswa munyika muno zvakawanda. Tinoziva kuti munhu wese ari kuda kurarama anoda mari asi ukangofungawo kuti dai anga ari mwana wangu waregedza kutengesa zvinodhaka izvi watsvagawo zvinhu zvekutengesa zviri nani, inga maprograms ari kungoitwa ekuekwipa vanhu nekuempower vanhu kuti vawane zvekuita zvinovabatsira so that hauzotengesiwo zvinhu zvinodhaka zvinouraya. Dai chikumbiro ichocho chaenda kune vese vari kutengesa vavinzwa kuti dai anga ari mwana wako waifuna sei. Ndiri mugari wemuno muKambuzuma ndinoitwawo Patrick Maisoreva. We are having problems yemadrugs and nemabases muno muKambuzuma zvanyanya kukonzeresa kuvhiringika kwevana vazhinji vachidiki. Tine nzvimbo iri muno muKambuzuma inonzi Mushayasana yatokanganisa vana. Vanhu vanomuka makuseni kwakutongoya ipapo votoswera ipapo, hapana zvekuita, hapana kana activity.
panotori nzvimbo yakatogadzirwa inotori masofa yakatorufwa inotori neshedi. Saka inzvimbo yakanganisa zvikuru community. Tine victims akatowanda vakabvutirwa mafoni, vakabvutirwa zvinhu vachibva kumabasa during the night. Tine zvakare zvimota zvakasiyiwa nevanhu vakangopaka zvimota zvavo pamagrosa pamaparking up. Zvimota izvozvo tiri kuona zviri kunyanya kushandiswa as mabases ekuchengetera madrugs iwayo. Zvakare makuitwa zvechihure zvakare imomo. Tikutoona kuti nevana vedu vasikana they are into it, vatorasika zvakanyanya zvekuti community yedu hazvichatauriki. Saka taikumbirawo kuma-relevant authorities vatibatsire kubva kucouncil kudai akwanisa yasvokoclear zvimota izvozvo zviri panzvimbo ipapo, vaclear zvakare pamushayazano ipapo, because tinotori nevanhu vari padhuze ipapo, vanhu vanoita zvekutengesa musika. Unotoona kuti musika vanotengesa vanobhadhara kukanzuro panotori padiki pane that musayazano, but council inouya every day ichiona ipapo those people are not paying anything to council. Saka tiri kuti council ngaitibatsire, police ngaitibatsire, relevant authority ngaitibatsire. Nhasi tatine drug awareness campaign pano paho paKambuzuma. Tachema zvakare kucouncil officials kuti vatigadzirisire ma-recreation facilities, especially ma-grounds vana ekuti vatambire bhora angagadzirika ava anotambika. Anogona kushayikwawo magopost sezvo ari kuti vandalize, but as long as ground racho richitambika bhora, vana vanogona kuisa magedhi ematombo, vanowana pekunotambira. Zvinhu zvese zvinoita kuti vana vabve kumadrugs. Tiri kuchema zvakare nehall yeKambuzuma as a hall iwe ichigadziriswawo, haina matoilets. Saka tine vana vamwe vari kutrenwa pano vanoita zvekarati. Unochitoona kuti pane paine dambudziko kuti vana ivavo vanopedzisira va limited because pane pasina matoilets. Saka zvichemo zvatiringoisa kuvakuru vedu, kuhurumende, kucouncil, kucommunity as a whole kuti ngatibatanei tirwise chinhu ichocho chemadrugs, nekuti chapunza nyika, chapunza unhu hwevana vedu, nekuti ndo future yamangwana. Ndinotenda. Inini moge tachiona mukutsaga I'm sensei of SJK Shorinch Kempo Kochu. We affiliated ZKU, Zimbabwe Karate Union, and also Kusika, Zimbabwe Kickboxing Association. Takatanga Karate in Section 2, Kambuzuma, 2 years ago. I've got 3 years, Tilipano for Section 2. Nyaya Karate, or training Karate, inobatsira kubvisa vana kumadrugs, empower, discipline, and more respect to our community. As we are the youth of Zimbabwe, tinoda kuti vana vedu vakwanise kuzozvimiririra mangwana, uye vachisimudzira community, vachisimudzira futi nyika yedu yeZimbabwe through art, through sport. Saka we are here kuti tibatsire vana kuva encourage pazvinhu izvozvo zvese. Tinoenda kuma-tournaments, tino upgrade or grading mwana achikura kubva pekutanga kusvika achienda kusvikira azosvika pakunzi asensei, chikoro chatinenge tichidzidzisa vana. Saka tinokurudzira nekukupaiwo nyaya iyi kuvabereki vose nevose vatinogara navo nevose vari kuona kuti dzidzisai vana kuti vaende kukarate. Kukarate tinobatsirana isu masensei oro magrandmasters oro makochi kubatsira vana kuva empower, more discipline and respect. Zvichireva kuti muri kuti mimi kuvana vanouya kuzoita zvekarate hamusi kuwana dambudziko revana vanotora zvinodhaka? Ichokwadi, nekuda kwekuti mukati mekarate mune mutemo watinobva tasima kuvabereki vanenge vatipa vana pamwe chete nevana, which means work together nemaparents, kuti mwana wamatipa kwedu kutraining hatibvumire fodya, whatever type of fodya, hatibvumire doro, whatever type of doro. Saka izvozvo zvega tinenge totaura pachena kuti no to drugs.
hatimbofi takabvumira zvinhu zvakadaro nekuti ndo zvinhu zvinoita kuti mwana akwanise kuwana utano health wise, arambe akasimba ende agone kuita spoti yake aine zvese. Takaona kuti muspoti mwana akaita dambudziko remadrugs haakwanise kuzomira uye kuzonorepresenta Zimbabwe outside of the country nekuda kwekuti madrugs anogara mukati menyama. Kana achinge akuzoenda kunze kwenyika anoindoswa kuti aonekwe kunzi haana madrugs ese inside. Saka zvinotadzisa vana vedu kuti vaende mberi nesport yekarate. Saka tinobva tatongotaura kuti say no to drugs. Imimi saamai muri kuti kudii naiwo mapurisa ekuti mukaenda kunoripota kuti apa panotengeswa zvinodhaka asi moona vanhu ivo vachiramba vachidaro? Nini saamai muno mukambuzuma vari kuona dambudziko revana vari kutora zvinodhaka. Ndinotoona mapurisa achitouya pane vakomana vanotengesa zvinodhaka zvacho izvozvo nemadzimai anotengesa zvinodhaka izvozvo. Vanongovatora nguva diki diki chinguvana ndotoona vana vaya vanotengesa vakomana vanotengesa zvinodhaka vadzoka. Dzimwe nguva tinotoona motikari dzacho dzemapurisa vongopiwa mari takatotarisa waya vanotengesa zvinodhaka vaya votodzokera panzvimbo vakutotengesa zvinodhaka. Saka dambudziko iro riri kuramba richikura nekuti mapurisa ari kuregerera vanhu vari kutengesa zvinodhaka vachida mari. Ndo dambudziko zhinji rataona muno mukambuzuma. Zvichireva here kuti hakuna kumwe kwamunokwanisa imi kuzopfuurira kuenda kana maona kuti apa handina kuona rubatsiro? Ipapo sevabereki hatisati taziva ruzivo chairo kuti tonanga kupi kumwe kusiri kumapurisa, nokuti tinonotaura kuti tatambudzika nevana vemukambuzuma vari kutengesa zvinodhaka. Inini chandingade kubatsira panonzi pamushayasano apa, handichikumbira kuti dai hurumende yapindira panonzi pamushayasano pabviswa unonzi mushayasano, because vana vedu vaperera ipapo. Patove nemasofa aripo ekutoti kana usiku unotoona vachitorara ipapo, ende pane zvimota zviripo zvakangopakwa zvakafa padumping area yoti kana vanoda kungonoita baba namai vanongoenda muzvimota imomo. Please government tibatsirewo inonzi mushayasano ngaidemolishwe. Zvaitika pano nhasi izvi sekuona kwenyu pane shanduko here inokwanisa kuonekwa kana kuti vangova vanhu vanoungana votaura zvinhu zvoramba zvisina kuchinja? Ine ndafara nezvaitika nhasi. Why? Because hatisatambozviita muno mukambuzuma. Saka tafarawo kuti izvozvi zvatiri kutaurawo nevamwe vangovapawo mavhiyuzi avo tautoziva toti vehurumende vakutoonawo zvekuita. Ende tinotenda kuti tantina MP wedu vajima vanga varipo panapa. Tinotovimba kuti vatonosvitsawo shoko kuvakuru nenyaya dzaitika pano dzine zvataurika pano nemushemadrugs izvozvi. Hazvizi here zvekuti dzimwe nguva panoungana vanhu vachitaura nyaya yeanti-drugs iyi, vanhu vasiri kutora madrugs pano pane here vanotora madrugs vauya kuti vati ndinenge ndadzidza 1 2 3 4? Munoziva panyaya yemadrugs haungazive, asi varipo vacho pamushayasano vatinotoziva vauya panapa. Saka munoziva vanenge vachinyara vana veduka vemunharaunda, saka vanenge vachinyara kuti ndozonzi but zvinenge zvichitovabatawo. Ufunga as time goes on unozona vana vai vakuendawo vachiita sei vachisiya zvemadrugs. Pane nzvimbo yataurwa inonzi mushayasano apo pari kunzi panomukira vanhu kuseni patori nemasofa uye nezvimota zvakangogara panzvimbo izvo zvakuyuzwa semabhesi nevanhu vanoita zvemadrugs. Zita rangu ndinoitwa Stella Musha, muri paDestiny TV. Musakanga nokuita subscribe.